In a striking assertion, Tamarai Kandishaya, a prominent official in Zimbabwe's Zanu PF Youth League, has emphatically announced that President Mnangagwa will become the chairperson of the Southern African Development Community SADC, regardless of any opposition or obstacles. Azvipiri mushe amene vakomana ava confidence vari kudzwa nepi vari kuundermine the ability yekuti aiwa magaro enyika yeZimbabwe they can petition or protest. Tinobira masvika buda nyogwa pana pamzimu ainodwa subscribe like what on the bell icon. Tipina munogwa muchinzi on Tuesday Kandishaya confidently proclaimed, "Behold, the incoming SADC chairperson, and nothing will stop him." This declaration highlights a bold, unapologetic stance in the face of potential dissent or challenges to Mnangagwa's anticipated role within the regional organization. Panapa tikuona kuti vakomana veYouth League panapa vari kuuya vachitogadza. They've already given ED Mnangagwa who chairmanship, but tikuona kuti vari kuzviita nyika yeZimbabwe yakatarisana aiwa this scandal, this situation yatiri kuona kuti vanhu vari kukepchiwa, and tiri kuona kuti vanhu opposition vari kuzama by their all means kuti aiwa vakwanise kubvisa vari kuti this dirty regime vachiti aiwa zvavari kuita izvi vari kungokanisa the will of the people, havasi kukwanisa kufulfilla will of the people, vari kungokwanisa kubenefita ivo vari muthe ruling party Zanu PF, but the voice yemacitizens havasi kuda kuiteerera. Tiudze mafungiro enyu munoti kudii aiwa nekumhanya kwaita vakomana veYouth League. Pindai comment section medu, subscribe, like, and turn on the bell icon.